da kutanga nekutenda Mwari vatisanganisa zvakare mukati mezuva ranhasi. Titenda Kristu watitendera kuti tinge tiri papi tiri panapa. Amen chechi. Zvinhu zvese zvinongotanga zvichitonge zviri slow dzimwe nguva, zvitanga zvitonge zvinobhowa dzimwe nguva, asi mukushoreka kwazvo ndo panoponeswa vanhu. Panenge pachinyanya kutonge zvinhu zviri kunakidza stereka vasi panopona vanhu. Vanhu vazhinji vakapona muzvinhu pazvaishorwa, ndo pakaponeswa chi pakushoreka kwezvinhu ndo pakaponeswa vanhu vakawanda. Zvokuti chero makatoverenga chero mubhaibheri chaimo Jesu paakaponesa vanhu vazhinji vacho papatanimbozoita sei dzinoshorwa. Vanhu vazhinji vanoponeswa zvinhu zvichangotanga. Hamuri panzwisa? Chero vaprofita vane simba pavakaponesa vanhu vakaponesa panguva yakanga vachangotanga vachiri kushorwa. Handitika vasati vatorwa nepride nemukurumbira. Hamuri panzwisa? Saka makatokomborerwa kana muri panzvimbo inenge ichenge pane vanhu vashoma zvitonge zvisiri kunatsa Mwari vanenge vari ipapo mukushorwa kwazvo imomo pane zvinhu zvinenge sei zvichiitika. Ndo muitiro waMwari nekuti Mwari haashande nezvinoitika mazuva ano zvekuti unonotarisa kana kuti pasocial media utazochii tiri kutrenda. Handitika mufamba namatrends vanhu votosvika ipapo. Ukada kuona kuti chinoita kuti vanhu vafollowe zvinhu zvakawanda pamasocial media kana pachii inyaya yekuti achiona chii ndo chiri kutrenda ada kutonosvikawo pachiri aone chii chiri kuitika. Hamuri panzwisa? Ndo zvinoitikawo chero nesu mostly chinowanzwa chaattracte munhu kuenda pane imwe chechi inawe kuti uone uchienda vanhu vakawanda. Ukasvika pakaungana vanhu vakawanda ndoti adakumbopasvikawo ndakaona pakaita sei pakazara. Handiti panozara ndakuita sei ndakupasvikawo kuramba muchiwedzera nda kwedza tichi trend. Muri panzwisisa? Saka Mwari hausiro mushandiro wake manje. Mwari anongoshanda nekungoti vanhu varipo vachevavavo vakazvipirawo sei pazvinhu zvaMwari. Handitika ndosaka shoko raMwari chiti pane vaviri ini ndatova wechitatu. Handitika haana kuti tangai maita 60 kuti ndizova pakati penyu. Makatongova vaviri ndava wechitatu. Chakanyanya kukosha papo kuti imi makazvipira here. Saka kuva shoma futi haisi advantage. Hamuri kunzwisa? Musazofunga kuti kunamata muri vashoma iadvantage. Motofunga kuti kunamatira vashoma saka Mwari vanokasika kuchizwa. Aiwa Mwari haashande nenzira dzenzi kufunga kuti anowandirwa navanhu kuti anotadza kuvaponesa. Chero tikatowandisa panapa handitika Mwari anongoshandisa same effort yaashandisa kuponesa vanhu vashoma, shandisa vanhu vakaita kuponesa vanhu vakawanda. Handiti point pairi ndepekuti iwe uri kuita basa rako here. Nekuti Jesu akadaidza vanhu kuti vazoita basa. Handitika tese tiri madisciples aJesu. Saka posi paidaidza munhu aiti nditevere kuti udzidze kuita a disciple. Kana wamuteveri waJesu une basa raunoita rikunorikurita mamwe madisciples. Saka problem yatinayo ndeyekuti isusu kazhinji kacho hatisi kuita basa. Tiri kupedzera nguva yedu mukuda kudya chingwa nefishi dzaJesu. Torega kuenda kupi? Basa. Handimuri panzwisa? Kuchechi munouya mune kuda kuzodya chingwa nefishi dzaJesu. Ndozvavanhu achitaura paya pane imwe shoko pakuti ndinozviziva kuti hamundide. Mauya panapa ndoti makanzwa kuti ndakapa vamwe chingwa nefishi zvakasara ndozvamainga kuti pano. Handitika kwete kuti mauya kuzotura ruzivo rwekuti munoita basa raMwari. Saka mostly vanhu vanouya kuchechi kana kuenda kuna Jesu kunotsvaga chingwa nefishi zvaJesu. Handitika wodzekera kudzimba dzavati wogara. But asi zvinhu zvichitarisirwa naJesu. Jesu atitadza kana muchinge madya maguta munofanira kuenda kupi nai? Kubasa. Ndosaka achinzi anombowatuma vari 12 ozovatuma vari 70. Handitika kunoparidza ivhangeri. Basa rake nderekuti anenge achitotarisira kana muchinge mabva panapa makabhusta kudai chamba kunoita munyika umo kumboti hari doke nhasi sinangoparidzira wani. Handitika kungoshanya zvakaoma hazvo but makaona mazvigona makutonamata. Handiti zvakaoma tiona zvakaoma hatiri chiti kwa South Africa kutsvaga mari but makaona mazvigona aita sei makonamata. Kungoshanya pamwe pamba wani tangu yazvokuita munamato ka wani pewiki wani munhu pawiki zvenyu hamumbotsvaga vakawanda. Handitika movhura bhaibheri muverenga vhesi 1 modzokera imba kwenyu motonamata iwe wotoshamisika kuti asi mashure kutanga rini vanhu ava vachiuya pazonamata panapa. Handitika asi ndokutendwa kwazvo nekuti chichitoita zvitonge zvinonyadzisa kana zvichidaro ndomusikirwa zvakatoitwa nokuti Mwari vakatotaura kuna Matthew vachiti uyo uchandinyara pamberi pevanhu neni ndichamunyarawo pamberi paBaba. Nekuti vachiziva kuti nguva ichasvika yekuti zvinoitwa kunge zvinomakisa kusvika uchingonovhura bhaibheri pamba pamunhu unonzi havana basa, havana zvokuita kumba kwavo. Muri panzwisisa? Saka Jesu achiti handina kukudanai handitika kuti muzofara. Handitika ndakakudanai kuti muzokura muchinjiko wangu. Nokuti zvinhu izvi zvine kurema kwazvinoita izvi. Handitika saka kana chingwa chiriko nefishi munodya chingwa nefishi
pajesu. Handitika kana muchinge mauya maproblems anobviswa. Handitika delivery dzinoitwa ndochingwa nefish zvamune muchiitika. Handitika asi kune basa rinofanira kuzoitwa kana mata sei vaguta. Asi vanhu vanozoti kana vaguta havasi kuzoita chinai asi ndo pari kutangira chi disaster. Saka chatungokumbira pana ncheungoti kana tinge tabva panapo tisarasike tsoro yacho zvakanyanya. Tsoro yacho iri pakuti isu tine basa ratikadanirwa. Handitika saka kana munhu iwo ukatanga kuchengetera mombe yako kana mbongoro yako yaunozoti unoishandisa mumunda unomeka short yadyawo. Handitika waispraya yagara iri healthy. Handitika ndo zvinokuitwa naMwari. Kwamuna kuchechi kuno kuzvipfeko zvinodonedzwa musimbawo mupenyawo mudzokera munowana mabasa enyu muwana zvimari zvenyu muitawo zvichimwe mugara dzimba dzenyu makafara vana vachienda kuchikoro but haasi kutaridza kuti mubva mangonoti gara ikoko. Ari kutaridza kuti kana mava healthy so muitawo chi basa rake. Pane problem yoti makava healthy makarega kuita basa racho then ndo panobva tangira nyaya yacho ipapapo because hazvina reward. Because mubayiro kuenda kudenga chaiwo Jesu akutaura kuti kana ndichabvunza kuti handa kusvika pamba pako here wakandinyima chi mvura yekunwa. Handitika handa kusvika pamba usina zvokupfeka here wakasandipa chi zvekupfeka. Mubayiro kuenda kudenga chaiwo hausiwe kupedza 10 hours uchinamata kwakafugama mugomo. Handitika zvinhu zvaunozonoita waburuka mupi mugomo. Muri panzwisisa ndo pane mubayiro kuti makazondoitei pane zvamakaverenga. Simba ramakawana muchinamata Mwari makazonorishandisei ndo zvinonza mubayiro. Nekuti kudenga hakuna mubayiro unonzi takukupa mubayiro wekuti wakanamata. Hakuna mubayiro weprayer. Zvawakazonoita after prayer ndo zvinonza chi reward. Saka paukaenda kuenda kuprayer iwe waiwanda simba. Paukaenda kuprayer wainamata zvikwekwe zvibve. Paukaenda kuprayer waitsvaga chingwa nefish. Pawakazozvipiwa wakaitei. Saka ndo dambudziko chi ratinaro. Saka Mwari ngawatibatsire nhasi mukati mezuva ranhasi tiverenge nyaya pana Luke chapter 24 pavhesi ya 13 tinonzwisa kuti takatarisana nemutambo wechinhai weEaster handiti. Saka tichambobata dzimwe nyaya dzinoenderana nenhau iyoyo yemutambo iwoyo weEaster iwoyo. Chaverenga pana Luke chapter 24 pavhesi ya 13 kusvika pavhesi ya 13 kusvika pa15 ndo panenge pane yatingati theme verse. Although nyaya yacho tichazoramba tichibvurunira yese kusvika taita tanatsosvika pakunazoinzwisisa. Saka Luke chapter 24 verse ya 13 ndoti iro: pazuva irero vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus wakanga uri kure neJerusarema mastadia ana 60. Vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvaitika. Vakati vachataurirana nokubvunzana, Jesu amene akaswederana akafamba navo. Amen church. Saka pana pari kunzi pana vamwe varume 2 vaifamba vari 2. Vari kufamba vane hurukuro dzavaita, vane nyaya dzavaita pamusoro pezviri kuitika chi munharaunda. Muri panzwisisa pamusoro pemaevents ari kuitika mupi munyika. Mune mutofamba uri 2. Hazvitori ndedzipi dziri kutaurwa mazuva ano. Kana ndedzekuIraq here kana ndedzekupi. Handitika ndedzekuIran here kana ndedzekupi. Hazvitori dziri kutaurwa mazuva ano. Kana ndedzekufamily kwenyu kana ndedzemunharaunda menyu. Handizivi nyaya dzamuri kutaura chi mazuva ano. Pari pari kutaurwa nyaya dzinenge dzichiitika mupi munharaunda. Saka vari kufamba, vari kukurukura, vari kuita nyaya. Ipapo Jesu anonzi akaswederawo akafamba chi navo. Muri kunzwisisa saka pavhesi ya 17 inobva yati akati kwaari, mashoko amunotaurirana pamusoro pawo muchifamba ndeyeiko? Vakamira vane shungu pamwoyo. Amen church. Saka Jesu aswedera paari chinhu chaanga ari so interested nacho kwanga kusiri kungofamba nawo. Aida kunzwa kuti hurukuro dzavo ndidzei. Amen church. Saka anoti asvika pavari anovabvunza kuti hurukuro dzenyu ndedzei? Muchifamba kudai munotaurirana pamusoro pei? Zvakanzi vakamira varume vane shungu pamwoyo. Zvatinzwa shungu dzavo dzadziridzei handitika. Vakamira varume vane shungu pamwoyo pamusoro penyaya yavaita se yavaitaura. Saka Jesu mubvunzo waanosvika achivabvunza haana kuvabvunza muri kuenda kupi, tingafambidzana here handitika. Anosvika achibvunza kuti hurukuro dzenyu ndedzei. Jesu ari so interested munhau dziri kutaurwa navanhu vari kufamba parwendo. Amen church. Saka musoro weshoko wanhasi unoti hurukuro dzenyu ndedzei handitika. Saka panapa tinozoti varume vanonzi vamira vane shungu. Pavhesi ya 18 inobva yati
mumwe wavo wainzi Cleopas akapindura akati kwaari, ko ndiwe woga ugere muJerusarema somutorwa here, usingazivi zvakaitwamo mazuva ano here? Akati kwavari, zviko? Vakati kwaari, zvaJesu weNazareta, waiva muprofita une simba pabasa napamashoko pamberi paMwari napavanhu vose, uye kuti vaprista vakuru navabati vedu vakamuisa kuvatongi kuti atongerwe rufu, vakamurovera pamuchinjikwa. Takanga tichiti ndiye waizodzikinura Israeri, uye pamusoro paizvozvo zvose nhasi rava zuva retatu kubva pakuitwa kwazvo. Uyezve vamwe vakadzi vokwedu vakanga vafumira kuhwiro vakatishamisa, nokuti vakati vachishayiwa muviri wake vakauya vachiti vaona chiratidzo chavatumwa vaiti mupenyu. Zvino vamwe vaiva nesu vakaenda kuhwiro vakandozviwana sezvakare vakadzi, asi havana kumuona. Zvino akati kwavari, imi vokusafunganya, mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarehwa navaprofiti. Ko, Kristu wakanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubwinya kwake here? Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro. Amen church. So nyaya itokurukurwa nevarume apa vaifamba parwendo vaitaura nyaya yaJesu. Saka pavaifamba parwendo vari 2 vaitaura nyaya yaJesu anga aroverwa pamuchinjikwa paGorogotha. Amen church. Saka changa chiri kaitoti vave disappointed ndochinoburitswa manjapa. Varume vangu vari disappointed pakuti vanga vasina kutarisira kuti Jesu anofanira kuroverwa pamuchinjikwa. Varume vangu vari so disappointed zvokuti chavaitarisa vakaona kuti Jesu akanga afa asina kupedza mission yavaifunga kuti akauya kuzoita. Amen church. Saka pakutaura kwevarume ava chatoona kuti Jesu kwavari akanga asina kuuya kuzofira zvivi zvavanhu. Jesu kwavari ivo vaIsraeri vaifunga kuti Jesu auya kuzovasunungura pautapwa hwavaroma. Amen church. Saka pavainzi vakamirira Misiya, vaimirira munhu achasvika achiskorwisa vaRoma, obva establisha kingdom yeIsraeri, obva aita futi mambo. Nekuti Mesiya achitobuda haabude mimba yavaprista, anobuda mimba yaDhavhidhi kana mimba yaJudha, imba yabuda madzimambo. Amen church. Mimba yaJudha munoti ndo makaiswa tsvimbo yeushe, ndo munobuda David. Imba yabuda madzimambo, yanga isikabuda chinai vaprista. Saka chiprofita chese chaiva leader kuti munhu anouya kuzotisunungura isusu achazotisunungura pakutambudzwa kwatiri kuitwa neDroman Empire. Kwete zvese zvatiri kutaura zvekuzoti anozonofa pamuchinjikwa achiti ranga basa ravaprista zvaifanira kuzoitwa kuimba yavarindi. Muri pazwisaka? Uyu ndimambo. Saka pose pavasvika vachimutesta vachimubvunza yavabvunza ari mupenyu, vaitotresa voona zvishuva zvinogona kuitika. Abuda muimba yaJudha, abuda muimba yaDhavhidhi. Saka kana munhu yariye ngatirambe tikamutarisa tione kuti tsoro dzake achadzitamba sei kuti aite arwise vaRoma establish kingdom yeIsrael. Ndosaka vairamba vachienda vachimutesta nemubvunzo yoita sekuti Rabhi, kotoita sei nekubatira Kesari muchero? Vaifunga kuti anofanira kupanduka kuti ini hurumende amutapa mari kuna Kesari, ini ndinda hurumende uyeni nemuchero upi kunoko. Asi vanhu vatopiwa mhinduro inovadisappointa kuti muchero rambe muchendesa kuna Kesari. Saka vaFarisi vaichedza kuna zvinhu zvisatsoura yacho irikufamba sei. Saka kusvika Jesu azonofa pamuchinjikwa chero vaimufollowa, vanga vari mumashure make vaimuda zvakanyanya kudaro, vachiona zvaaita zvisezvi, vaiona ane potential yekuti kana munhu yaane simba rekumisa mhepo, kana munhu yaane simba rekuita miracles akadai, kana munhu yaane simba rekuita zvikukuti, munhu ane simba zvakare rekuti abvise vaRoma pachigaro. Saka kwekupedzisira vakadisappointwa nekuti munhu waifunga kuti achanga ane simba rekubvisa vaRoma pachigaro akafa, akasiya vaRoma vachiri pachigaro. Amen church. Afa varume ava vari 2 vaso disappointed, vakuenda vanzonzi kuguta ngari kure neJerusarema, kuri vanga vakutobva kwakaroverwa Jesu. Handitika vakuenda vakadisappointika, mission yafaila. Handitika takateera munhu akachitisa kuti dondo mubabvisa vari kufamba vari kutaura nyaya, ndo panonzi vari kutaura nyaya dzodzo dzezvanga zvaitika nemadisappointment avo. Jesu ndo paanoswedera padivi pavo ovabvunza kuti hurukuro dzenyu ndedzei. Amen church. Sikada kuudza kuti chinhu chakaattracta Jesu kuconversation handitika inhau yehurukuro dzavaita. Handiti vanhu vangu vaitaura hurukuro dziri chekuita naJesu. Ndosaka Jesu akasvikapo.
dai vaitaura dzimwe nyaya nekuti muguta mune vanhu vaitotaura nyaya dzakasiyana-siyana panguva yacho. Vanhu vakaona kuti nyaya dzavaitoitawo dzakasiyana. Ava chakaita kuti Jesu asvike pavari inhau yehurukuro dzavaitaura nemhinduro dzavaitsvaga dzaive nechikuita neruponeso rwowani, dzaive nekuita naJesu. Saka chakanyanya kukosha mukati muupenyu chekuti hurukuro dzenyu dziri mbori dzei pamunenge muri mudzimba dzenyu, mumabasa enyu nekwamunofamba, dzinoita kuti Jesu anzwei chinakadaka chikusvikawo pasaidi penyu ati regai ndijoine nditi wechitatu tikurukure nyaya iyi. Hurukuro dzenyu dzamunokurukura pamunosangana neshamwari dzenyu, hurukuro dzenyu type yemaconversation yenyu, because vanhu vese kaone type yenyaya dzavo dzavanotaura kana vasangana. Kuna vanotoziva kana vasangana vanotaura zvebheti, vakasangana vanotaura zvebhora. Kuna vanhu vanotoziva kuti ndasangana neni totaura nyaya dzakati. Kunotori netype yenyaya dzekuti vanhu vakasangana munotoziva. Handitika zvokuti tiri muchechi muno pane vanhu vanotoziva kana vasangana neni vanotoziva kuti tasangana namajero tofana kutaura dzakati. Murikwanisa vakabhopanera kakusangana nemungano nyaya dzatisi dzavanotaura. But kunoti vanhu vane type yenyaya dzavanotaura. But mubvunzo uri pana ndeyekuti hurukuro dzenyu dzamunotaura idzodzo dzinoita kuti Kristu anzwe kuswederawo here ave wechitatu. Noshoko raMwari rati pane vaviri ita kuti wechitatu. Vanoda kunzwisisa kuti chinounza curiosity yaMwari kuti anga aripo itype yeconversation iripo, type yehurukuro, type yezvinhu zvamuri kuita, type yezvinhu zvamuri kusunga panguva yacho. Kana muchinge masangana munombonatsoita ndizvi. Kana muchinge masangana munombonatsotaura nezvinhu. Mune kutaura vanhu, munenge muchirongei, mune muchitambidzana magist. Hurukuro dzenyu ndedzei. Saka Jesu ari so interested nezvamunotaura chero mudzimba dzenyu makagara. Muchiona kuti makagara mudzimba dzenyu muchitaura zvinhu zviri so zvinoenderana nezvinhu zveshoko raMwari. Handitika chero time yamunoenda kuprayer mweya mutsvene anenge ari pakati penyu kupfuura kunge nguva yavava vakagara muita basa rekutaura vanhu. Nokuti mweya mutsvene anogara ari papresence yenyu nokuti zvinhu zvamuri kufarira kutaurira mumba menyu zvine chekuita nehunezvinhu zvaMwari. Asi kana mumba menyu chavasa kuti ndo munogarwa pasi muita basa kuti vanhu patemple bhuku richivhurwa muchitaurwa one by one achiscrutinizewa nekuanalyze vanhu zviri kubhora. Kuna vanhu vanoanalyze vanhu vakagara mumba, nyaya page by page, nyaya ichitaurwa, macharacters avanhu achitaurwa, kwekupedzisa zvopera zvakaita dhororo hapana chamboitika. Vanhu votopedzisa vachindosuka munorara. Hurukuro dzenyu ndedzei. Kristu anosvika here panhau dzekuti pane patingotaurwa nzi vane bhusu 1 akazodai akadai takazwa nyaya dzake dzewakangati Kristu anosvika panhau yakadaro. Kristu anosvika here panhau yakadaro iyo. Saka muchiona kuti Jesu unovari kutaura nyaya kuti hurukuro dzenyu ndedzei. Saka chandoti muziva kuti wherever kwamunenge muri, kungava kubasa, kuchikoro, kumba, kupi kwaunenge uri, Mwari vari so concerned nekuti munombotaura nezvinhu kupfuura zvekuti iwe unofunga pamwe Mwari vada kuteerera zvaunotaura panguva yavanenge vakunamata. Aiwa Mwari vanenge vachitoda kutonzwawo chero panguva yavanenge vasati vatanga kukurukura uchikumbira kuti Mwari ndiri kuda chakatika. Vada kumbonzwawo kuti iwo nyaya dzako kana muri mega so ndedzei. Muri kumbofungawo pamusoro paKristu here? Muri kufungawo pamusoro penhau dzepamuchinjikwa here? Muri kufungawo pamusoro pevanhu vari kutambudzika here? Muri kufungawo pamusoro pehama dzamakasiya kumusha here? Muri kufungawo pamusoro pei? Pamusoro peumambo hwekumusoro kudenga. Hurukuro dzenyu ndedzei. Saka panapa tikaverenga mukati meshoko raMwari pane chinhu 1 chinonyanya kundinakidza chekuti varume vanoti vakadisappointwa nekuti Jesu wakafa pamuchinjikwa asina kuvabvisa kuumambo hwechiRoma. Amen church. That is a big disappointment yakavachambudza. Munoziva chii chakatoti vave disappointed kudaro? Ndechekuti vakanga vasingazivi kuti Jesu akauya kuzoita. Amen church. Iwe unogona kuva disappointed zvakanyanya muupenyu hwako kana ukasaziva kuti Jesu akauya kuzoita. Wakasaziva purpose yaJesu panyika panapa kuti Jesu achibva kudenga achiuya panyika panapa akauya kuzoitei, unogona kuva disappointed zvekuti udzakazoenda kuchechi futi. Amen church. Because kune vanhu vanofunga kuti Jesu zvaakauya panyika pana akafa pamuchinjikwa havachapakanisa navarume dzavo mudzimba dzavo nekuti vakatenda kuna Jesu.
Anditika Jesu akayaka pamuchijikwa kumba kwa aucharwariwa vana vachafa akusita zvirwere zvichanetsa mukati medzimba mara ifane kunetsa eveteti aiwa izvo ndo zvaifungwa navaisraeri izvozvo kuti Jesu kana achinge auya tichapedzwa nhamo tichagara zvakanaka tichava a glorious kingdom. But Jesu akafa akavasiya vari poverty. But Jesus died and left them like that. Akasiya hama dzavo dzichirwara. He left the family sick. Akasiya vanhu vachingofa. He left the people dying. Akasiya nherera dziriko. He left orphan children. Ndobva vava disappointed. But he disappointed them. They were very disappointed. Nekuti vakafunga kuti afaila. Because they thought that Jesus Christ has failed. Havana kuziva kuti Jesu akaindei. They didn't know what Jesus came for. Jesu This Jesus that we are talking about. Akazomuka nemusi weSunday. He died and raised again on Sunday. Akabwira nyaya yakakurisa kudarika nyaya. He came for a bigger story than the one that you think. Yechikwambo chikumusha. The one that proper that side your family. Akauya kuzogadzirisa nhau yakakonzeresa chikwambo chikumusha. He come to fix the battles that are in your families. Amen. Yes. Amen. Saka iyo ukatadza kuona. So if you do not see, unogona kutanga kuona kunge Mwari asiko. You can begin to see as God does not exist. Nekuti uchine masketch tu. Because you still only have a few things. Yes. Unogona kuona kunge Mwari asiri kukuona. You can see that God is not watching you. Nekuti hauna kana danga remumbi. Because nothing is moving in your life. But Jesu haana kuinga izvozvo. But Jesus did not come for that. Jesu akauya kuzogadzirisa nyaya iri pamudzi kumongo. He came to fix your story. Kuti nawe kuti munhu aponeswe. A story of you to be set free. Saka kana makasanzwiswa kuti Jesu akauya kuzoponesa vanhu. So if you don't understand that Jesus came to heal the sick. Kubva kuchivi. From sin. Muchiendeswa kuupenyu. To be given life again. Unogona kurwadziwa kana wakaona mudikano wako achifa. You can have pain when you see your relative die. I will never lie to you. When Jesus departed from earth, he said these words. If they were poor, they will keep on living with you forever. Amen. If it is the poor, we shall be with them until the end. So you keep on working, denying poverty. But poverty cannot finish because of going to church. That's why we wake up every day and work. Because we know that Jesus Christ says that if you don't work, this issue will never be finished. So we have a mentality that poverty can be finished by going to church. You might be disappointed for the rest of your life. You spend much of the time in a prayer mountain. And you go back home and find yourself in the same situation. If you do not understand that if you eat the bread and the fish of Christ, there are things that must be done. Let me tell you that you cannot be healed. You always be disappointed. Because you eat things that were temporary. And you ignore that when Christ came was feeling he was come to give you fish and bread. There are hidden things that you're supposed to do that you ignored at that time. That the divine purpose to when Jesus died, he was disappointed. Amen. There were people waiting that Jesus Christ to raise the dead. And some begin to cry and go. Because there were some that did not know and some they know. So our primal goal in worshiping God is that when we eat the fish and the bread, we go and do the work of God. Because what we are praying for is the healing. Amen. Saka izvo zvinotipa simba. That one gives us power. Kuti chero ndiri paurwere hwekutofa. That even 5 minutes in my sick bed to die. Even I feel like my spirit is leaving my body. I will keep on praying. Because I'm not praying not to die. Amen.
ndakunzwisisa But what I understand, kuti nguva yandakadya zvingwa nehoyo that the time that I ate bread and fish, ndaitasimba I was looking for ndaitsvaka power. mweya ndaitsvaka kuziva nezvoku zvichisimbisa pakuti upenyu hwatinahwoyu kuri kwekupfuura So that we must be strengthened to know that this life that we have, it will pass. tiri vafambi nevapfuuri panyika iyi. We are messengers, we are passing. Saka Jesu anonzi akatanga kutaura navakomana So Jesus began to speak with the akatanga kuvaudza nhau He began to tell them the kubva story kuna Mozisi in the book of Moses. achivatsanangurira nhau yaJesu. He began to explain to them about Jesus. Saka akatsanangurira nhau yaJesu So when he explained to them about Jesus, achifamba navo kusvika kunhoroondo, he was walking with them. achifamba navo kusvika panguva yavaprofita, He spoke to them about the prophet kusvika panguva yakanga ava, and kusvika pamuchinjikwa, until the time that he was hanged on the cross. achivatsanangurira zvinhu zvavakanga vakanzwa He explained things that they have heard before, but zvavasina kunzwisisa. but they did not understand it. Vanhu ava zvinhu zvanga vakazvinzwa, Those people, they once heard about vanhu it. ava vaiverenga, Those people, they were reading books, but havana kunzwisisa. but they did not understand. Amen church. Amen. So chinhu chinogona kuitika mukati meupenyu, What can happen in this life? kunzwa nekunzwisisa zvinhu To zvakasiyana. hear and understand the two things that are different. Ukanzwisisa. Are we together? Saka chinhu chinodiwa mukati meupenyu So what we need in this life kunzwisisa, is to understand. because munhu wakanzwisisa Because if you understand, une upenyu. there is long life. Amen church. Amen. Saka tine vanhu vakawanda mukati meupenyu. We have many people in this life. Saka muchiona izvo tine kutenda kwakasiyana. That's why you see here we have different faiths. Chero chete chiri tiri vaKristu. As though we just say we are Christians. Haugone kuti tiri kunzwisisa. We cannot say, oh, we are understanding. Uye hamugone kuti avo ndovasiri kunzwisisa. And we cannot say those are not Nhau understanding. ndeyekuti chiri kuita zvidariso. The story is that the one who's causing this, Pane kusanzwisisa. there is misunderstanding amongst us. Saka toda kunamatirwa kunzwisisa. So what we need to pray for is to understand. Hapo tinaambura toenga We tosi. have Bible, but we read it all. But pane kusanzwisisa. But there's this thing of not understanding. But chinhu chinodiwa manje But what we want kuti tigone kunzwisisa bhaibheri. for us to be able to understand the Bible, Pane chinhu chinodiwa mukati meupenyu hwedu. there's something that we need in our Chinodiwa life. mukati memhuri dzedu. What we need in our Kuti family. tirambe tichitaura zvaJesu. Keep on speaking about Kuti Jesus. nerimwe zuva achashanya. One day Jesus Then will come back wointerpreta bhaibheri. and you interpret. Iye wointerpreta bhaibheri pachake. You interpret the Bible Otiudza for yourself. zvazvinoneva nekuti hakuna munhu angakwanisa kunzwisisa bhaibheri kana mweya mutsvene usinayo. There is no one who can understand the Bible if the Holy Spirit is not permit. Ndosaka muchiona kuti vakanga vachiriziva. That's why you see that they were knowing the way. Zvinonzi wakati atanga kutsanangura So navo. the Bible says when he began to explain, Achitsanangura iye pachake. when he was speaking by himself, Vakasvika pakunzwisisa. they get the point that they understand. Saka tinogona kukutsanangurirai We might explain to you, tigotaura zvatinotaura. and you can speak what you Zvakaramba kunzwisisika futi. but you can never understand it. But the only way atokwanisa kunzwisisika zvinhu But the only way that you can understand this ndekunge kana Jesu azoshanya is when Jesus comes back makafamba naye parwendo and you move with him along the journey. kwamuri kuenda. Saka mune rwendo rwamuri kufamba, There is a journey that you are going. pane zvinhu zvauri kutsvaga There muupenyu. are things that you are looking for in Pane life. nzendo dzaunoda kufamba. There are journeys that you Kune must nzendo do. yekuponeswa. There is a journey of healing. Kune nzendo dzemafamily disunity. There is a journey of Kune family. nzendo dzechinhu zvinonetsa mukati There meupenyu. are journeys of things that are different. Chamunofanira kuziva ndechekuti nzendo idzodzo What you must understand is that those roads, kuti dzifambike, for you to be able to walk it, Jesu ari kuteerera kuti hurukuro dzenje. Jesus is listening. What are you talking about? Chikwambo chiri kumusha kwenyu That church, mune that's nzendo yamunofamba yekurwa nacho. that you have battles. You But have Jesu aripo pakuda kucherechedza kuti hurukuro dzenyu ndedzei. Jesus asked around like a stage, what are you talking about? Kuzi munoti mabva kuchechi mudzokera mumogara mumoti zvinhu zvoda kuzama-zama izvi. Because now you come from church and go back home and Zoda kuita uchimbozama-zama kana patakazwe kuna mwe sekuru vari kwakatuko. this one that can help me. Hazvidi kuzorasikana. You tell yourself, I want to rest my sister. Hurukuro dzenyu ndedzei. What are you talking about? Saka zvinoitika zvekuti Jesu ari kutarisa vanhu vari serious Jesus is looking for those that are serious kuti ajoine so that he can join paconversation yenyu. in the conversation that you are doing. Munotaurei kumba kwenyu? What do you talk about in your house? Ndozvamafanira kuti munorevise. That's what you must go and revise. Shoko rinongotaurwa kwakune kuchechi ka. The word only be spoken when you are here at church. Munongotaurei. What do you talk about? Pane mubvunzo unongobvunzwa were. Is there a question that you ask Nezveshoko raMwari muchimbobvunzanawo. about the word of God? Kungobvunzanawo. Just to ask yourself. Chero makashaya zvenyu mhinduro pakati penyu. Even if there's no meat to a man, it's Jesu anouya opindura nyaya. Amen. Amen.
Jesus will come and answer the story. But imi minyaya dzamutozitaurisa. But you do not talk about that. Amutozibvunze idzi. You don't ask about this. Nyaya ndeyemari. The all about man all your mind is doing that Jesus Christ come to look you for purpose. Then muchava disappointed. Then you be very disappointed at the end. Amen, church. Mari munokofa kuchiziya. You can die and leave this money. Chinhu wacha munokwanisa kuenda nacho. But the only thing that you can go with is the everlasting life. Saka kana imini makasaziva zvinhu izvozvo. So if you don't understand those things, muchava disappointed. You'll be very disappointed. Amen, church. Amen, church. Saka pane chinhu wachanda kukuudza. There is one thing that I want to tell you today. Ndechekuti vakati vamutora Jesu. When they take Jesus Christ, vakasvika pakuenda naye kumba kwavo. they went with him to their houses. Vakafamba naye varume vachiteerera. They walk with him. Vakazvipira pakuteerera. They decide to listen. Vachifamba naye vasati vatoziva kuti ndi Jesu. Before they know who was he. Murume achitsanangura. When he was explaining things, vakasvika pakutsika naye kumba. they arrive in their house. Vakagara patafura. They sit on the table with him. Vakabedura chingwa vakadya. And they begin to eat the food together. Patinodisa ndepekuti. Akati abedura chingwa. When he cut the bread, vakachidya. and they eat it, maziso avo akabva afura. their eyes were now open. Amen, church. Amen. Maziso avo akabva avhurika Their ndovhona. eyes were now open to Uyu see. ndiye Kristu. This is Jesus that is sitting here. Saka tifamba naye tisingazive. We were walking with him without knowing. Saka tiri murima We tisingazive. were in the shadow without knowing. Nokuti tanga tisina chingwa. Because we did not have the bread of life. Chingwa changa tisina kubedurwa. The bread of life was not being cut. Tichida takambochidya chingwa. Bread we have eaten it before. Asi tinga tisinaye. But we did not, we were not Mazuva eating it. tinobedura chingwa ichi. But today is not nothing. Iye hake asipo. He was not there. Asi chatabedura naye nhasi. But what we got with him today Chasiyana nechatikambobedura. is different to what Ichi chinovhura meso. Heavenly. Amen, church. Amen. Sikakuverenga kamishukura Mwari. But if you read the book of God, Chingwa chinorevawo. the bread speaks about Kristu. speak about Christ. Chinoreva shoko raMwari. Speak about the word of God. Amen, church. Amen. Saka zvoreva kuti pasina shoko raMwari. So that means without the word of God Richitsanangurwa nemuridzi being explained by this honor, hamungofamba mapengenuka. you can never be able to Hamungofamba maona. you can never be able to understand. Saka chinhu chinofanira kunamatirwa. So what we must pray for Ndechekuti shoko raMwari is the word of God, rimbotsanangurwa muupenyu so hwako that it must be explained in your nemuridzi life waro. Amen, church. with his honor. Imbobedura chingwa naye. Cut the bread with him. Gara naye patafura ngwame yenyu. Eat with him on the table. Gara nemusangatoba Keep him not understanding in your family. Gara muchitsvaka zvinhu zvoshoko raMwari. Look for the word of God. Zvakadzama sikazise gara Look muchitsvaka. deep about the way. Gara muchitsvaka mubvunzo yake mukati Look for memenyu. the questions. One day chingwa chichabedurwa mumba menyu. One day the blessing will Unodzoka come to your pano house. uchititsanangura zvakavanzika zveshoko raMwari. And the Lord will be explaining us about the gift of peace. Zvakavanzika zvekuponeswa kwavanhu. Amen. Munosvika pano muchitsanangura zvakavanzika zvekugara kwenyu kwakanaka mukati memhuri yenyu. Nekuti makazochibedura naKristu chingwa ichi. Amen. Saka most of the times isusu chingwa tinobedura cheka. As we cut our bread by ourselves, Dzimwe nguva tinongoriparidza vhangeri pasina mweya mutsvene. sometimes we just push the word without the Holy Spirit. Hamupanzisa. Amen. Saka vhangeri rangoparidzwa pasina Kristu iri. But when the word of God is preached unto Christ, Chero ndakazhamba zvinhingi. no matter how they can shout, no matter how hard they can shout, Vanhu havabvumasi. people, their eyes will never be open. Asi kana iye Kristu achinge When abedura Jesus is when he's coming shoko iri, for this word, chero rakataurwa ndakanyorova zvinengei, no matter how calm I am, rinosvika mukati mevanhu. I will understand the word. Nokuti Kristu ndiye abedura. Because Christ is the one that is speaking. Saka pane zvinhu zvatiri kudzidza mukati mezuva In ranhasi whatever we are learning today, ndechekuti Kristu ndiye anodiwa that Christ is the one that we want. kubva pahurukuro dzenyu, In every conversation that you do, pakufamba kwenyu parwendo, in every journey that you walk, kusvika pakunobedura chingwa. until at the end. Saka vanhu vakurudzira kuverenga bhaibheri, So I encourage you to read the Bible. ndokubedura chingwa. That is the cutting of bread. Saka da kutenda Mwari So I want to thank the Lord kuti pamberi apa nemusi wesanje that on Sunday tichange tine chirariro, handitika that we will be eating the body of Christ. the body of Christ, handitika Amen. chingwa, handitika tichange tichibedura, We will be cutting the body of Christ. tichange tichibedura. Amen. Saka tine kutenda kuti So we have faith
mazuva ese munobedura zvingwa. That all these days you can't bread. Asi tichabedura pano musi But Sunday. the one that you can't understand is different. Kristu amene anofanira kunge aripo. Christ by himself will be there. Then tinofanira kubva pano takachinja. So we must come out from this place, big change, a change in person. Yeah, our mind is Ndemumwe muonero wakasiyana watanga tinawo. different ways that we see things. Pazvinhu zvekuponeswa. In everything concerns his. Tichazozwisisa kuti Mwari uyu To understand that this God haana kuuya kuti azoita gadhi wako wakarara. is not come here to be your party. Tinotamatema akurara muchiita kuti munogona kusamuka. Just to pray when you are about to sleep because you are scared that you might not be able to wake up. Asi zvakaimbe. That's not the thing that Christ came for. Handizvi. Unogona kungoorwa nezvinhu masikati kwakachena. You can be distracted by anything while it's the daylight. Mwari akainga nyaya yakakura kudai. This God came for bigger things. Amen chechi. Amen. Saka tikanzwisisa Mwari uyu. So if you understand this God, Munogona kuchengetwa musina kumbira makana vanhu. you might live long without even not even praying. Amen chechi. Amen. Because kana makatenda muna Kristu makafamba zvando. Because if you have faith in Christ and walk in His road, Automatically munoenda mumapapiro ake. automatically you become by His shield. Amen chechi. Amen. Ndo zvinoita kuti imi muri vanhu vemisikanzwa mune zvamunoita. That shows us that you are a people who fornicate, But hamusati mambobatwa. but no one is Hamusati mambosungwa. no one is arrested Hamusati you. mambonyadziswa. No one is ever embarrassed you. Ndora kuti Mwari arikukuchengetera That makana. shows that God is keeping you very well. Mwari arikuita sei? Arikukuchengetera makana sei? God is keeping you very well. Ani nyasha. Handiti ka. Asi hazvireve kuti unoponeseka wakadai. That's the thing that you can just be healed Amen like chechi. that. Saka ndauti unzwise pane picture yacho unogona kurarama wakadaro. So I want you to understand all this. You might live like that and die like that. Handinochiti chivati kana chimba ndozoti chashadza Mwari. But I know that is by the grace of God. But kudenga kana kuti kuponeseka hakuuye wakadaro. But the restoration even just come as you are. Saka tikuprepare for the panguva yedu yavamberi. So as you are preparing for the Easter, Chandingokumbira chemudaiwo. Pane 7 days handiti. Kudhara pa 7 days idzodzo. Vanhu vainzi hamufane kudya chingwa chine yeast and some stuff. back in the days people they were told not to be eating a bread with yeast. But takazodzidziswa kuti But we learn about this. kuti ichocho chaive waive mufananidzo wechinhu chirawe. That one was a response. That was a Chaive chirawe chekuti mbirisoyo yaimirira zvivi. Amen church. Saka imimi munokwanisa kundodya chingwa chine yeast. you might eat the bread with yeast. Munokwanisa kunonwa madrinks. You can drink cold drinks. Asi endai munozama vacho zvakasimba. Handiti Go ka and try with your best kuti munoavoida mbiriso yechivi. to avoid sin. Amen church. Amen. Munoavoida mbiriso yechivi. Avoid sin. Mapostora Paul haana kupavanza akabudisa pachena kuti achadya chirariro ichi asina kuchira pamberi paMwari anochidyira kutu. The one that eat the bread of life without not being confessing their sins, they will eat the curse. Saka pano mamuchabva muchifamba So as you shall be walking muri mundima, walking around muri mumabasa, at your workplace, muri kuzvikoro, at your schools, muri kudzimba dzenyu muchitsvaira, in your houses, natsocherechedzai mufambiro wenyu papiriyodi. check the way you walk. Uri The way kurodza you ndedzei. do. Jesu ari parutivi penyu here Is Jesus at your side kusvika tinobedura. until at the end? Ndo pane nyaya. That's when Kamufambiro katichaita pawiki iri the way we shall walk with the kusvika whole tikanyise tinobedura. until we come the Izvozvo end. zvinogona kuchinja upenyu hwako That one can change nemuonero wako nhau by the dzekuponeswa. way you feel about healing. Dai Mwari wangu akumbira kuenda kweshoko kuzamara pere. Amen. Speak in English.